Good morning, ladies and gentlemen, all the bishops, pastors, and reverends. We welcome you all to our press statement. We are Zimbabwe Christian Development Council. Zimbabwe Christian Development Council calls upon all Christians and citizens across the country to uphold peace and harmony. As a church organization, we encourage dialogue, tolerance, and proper use and use of proper channels of communication among our people and political leadership. Divided churches and organizations cannot build the country. Hence, ZCDC is advocating for unity among all churches and organizations in Zimbabwe. Zimbabwe Christian Development Council is also facilitating national prayer services, which will be conducted continuously throughout the season, and dialogue among churches with a view to come up with one vision and one voice. Our country's constitution has freedom of worship and assembly as a right of all citizens. However, as a church organization, we note with concern that in most cases, that right is misconstrued and end up being over-exercised. The prayer services will be held at various churches where we will be praying for the country and its leadership. From presidium, ministers, senators, parliamentarians, and councillors. For the economic restoration, unity, peace. The prayer services shall be held continuously at agreed intervals. This is the time for the country to be united rather than being divided. Let us all support the government in its endeavor to fix the economy. All programs being carried out by the government have the sole motive of uplifting the lives of the ordinary men and women in the street, Christians included. We are worried by some church leaders and organizations who seem to support divisions and wish for our nation to descend into chaos and becomes ungovernable. Therefore, we urge you all to return to our Christian mandate. Churches must preach the word of hope and salvation to their followers and the nation. We advocate for the establishment of a prophetic desk because some prophecies encourage or cause alarm and despondency among our people. It is our view that prophecy must be directed to the recipient of the prophecy using the proper channels rather than the current scenario where some prophets prophesy about people to wrong audience. We view this as a grandstanding and attention-seeking behavior which is uncalled for and should not be allowed in our nation. Let us all pull in one direction in unity. As the church, our role is to pray for the nation and its leaders without taking sides in the political disclosure of the country. We condemn all forms of violent demonstrations because they are retrogressive and in most instances result in damage to properties or fellow citizens or cause death. We urge our citizens to exercise restraint when they come across social medias inciting the populace to revolt against our leaders. Social media is there to enhance communication and is a tool that is more often abused. As a nation, let us embrace the advantages brought
about by the advent of social media, such as positive interactions between citizens and business marketing their products. The power of a Christian lies in prayer. We urge all to develop love in your hearts and start praying for our leadership and country. 1 John 4 verse 8 says, God is love. If we are true partakers in Christ, let's submit ourselves, pray for wisdom among our leaders, and respect our constitution. We also urge the business community to be sympathetic to the challenges being faced by our populace and stop unwarranted price increases which are not backed by justified economic fundamentals. We are brothers and sisters. Let's feel for each other. What do I gain if my fellow countryman has no food on the table? We urge all Christians not to be involved in corrupt activities as well. Let us unite and participate in economic and national building and all other government initiative programs. Zimbabwe Christian Development Council also raises its voice in condemning sanctions and the economic war being waged against our country. We say no to sanctions because they are hurting our people, Christians included. We encourage Christians to uphold our culture, history, and heritage in order to protect ourselves from being absorbed or used by those who have the love of money and hidden agendas. We unequivocally denounce and rebuke the spirit of divisiveness and the spirit of being used and manipulated by self-interest and gain. Our wish is to see a united, God-fearing nation. Yesterday, we were a leader in Africa for being a Christian and peace-loving country. We embark on preaching across the world, establishing churches as fishers of men. What has happened to the body of Christ today? Let's uphold our values and remain focused. As we are in the test of times, we encourage the nation to be prayerful. God answers our prayers and reward those who seek Him in due course. Let us pray for our nation without ceasing. Thank you. Sangano mbatanidzwa weZimbabwe Christian Development Council kune machechi api? Mubatanidzwa weZimbabwe Christian Development Council kune machurches akafanana nana Zion Mutembe, kune machurches akafanana naPera kwaApostoli, unosanganisira maPentecostals, maApostoli nemaZion. Saka membership yedu almost 300 church members. Imimi sevakuru vasangano vechechi vane political parties dialogue iri kuitwa pane zvine mutungamiro wapresident Mnangagwa. Kurudziro yamungavapi navanhu zvamuri kutarisira imi kuti zvingabude munharaunda iyoyo takatarisa nemamiriro ezvikuitika mukati menyika ndezvipi? Chekutanga isusu as an organization tiri kutarisa position yedu isusu semachurches kuti machurches isusu hatina kubatana. Saka isu machurches tinofanirwa kuti titange tabatana. Tikabatana isusu machechi tinokwanisawo manje kuti tichikwanisa kuti titarise zvatinokwanisa kuti titarise mudialogue. Nekuti tikada kutarisa izvi zvine kuti machechi organization mawanda akaita ndeyekuti organization imwe chete ikataura zvinonzi machurches muZimbabwe ataura, imwe organization ikataura inonzi machurches ataura. Saka isusu tiri kuda kuti tinoda kuinitiate kuti pave nedialogue inogarwa nemachurches, nekuti machurches tiri divided zvakanyanyisa zvekuti kuti tizosvika kune vatungamiri tichivaudzawo zvatinotaura nezvatiri chitarisa tofanirwa kuti tive takaita se takabatana.
uye nezviripo dialogue iripo tiri kutarisira kuti Mwari vanopindira kuti iunze kunzwanana muno kuti tese tive tinoshandira kuti ikonomi yedu ite isimukire. Saka ndo zvatiri kutarisira kuti pachabva chisungo chinoita kuti pave nekudyidzana kwakakwana, then tese tova involved pakuti ikonomi ibudirire, kwete kuti kana mumwe anenge tese tive nekutaura kumwe chete. Semuonero wenyu munoona pane chinobuda here munhaurirano dziri kuitwa nemutungamiriri wenyika nevemamwe mapato anopekesa? Takatarisa zvakare nyaya yekuti vari kutaurirana nevanhu vakaita sana Brian Muteki, vanhu vasina vanhu vakavavhotera. Mukatarisa pamaresults akabuda pamaelections, Brian Muteki nevamwe vake vane 0.0%, kureva kuti haana kana munhu akamuvhotera. Kune vamwe vakaita sana Vachamisa vasiri munhaurirano idzodzi, vane vanhu vakavavhotera vane 44.3% vasiri munhaurirano idzodzi. Munofunga pane chinobuda here? Nokuti Vachamisa mukavatarisa vane vanhu nyangwe zvavo vasiri mumasimba, vane vanhu vanovatsigira. Isu tichitarisa semaKristu, chedu chizhinji chatinenge tichiita kunamata kuti pabude chinhu. Hatitarise kuti vazogara ndanani kana kuti vasina kugara ndanani, asi chatiri kukumbira zvikuru kuna Mwari kuti ngapave panobuda chinhu. Kana patadzikana kuti pane vasiri vasiri mudialogue, isu semachechi kana tikataura tese ne-one voice muno muZimbabwe, tichakwanisawo kuti tinzwewo kune vamwe vacho vanenge vasirimo kuti tadii tabatana kuitira kuti munhu ari kutambudzika ndiye ari kutungamirirwa nemabhishopu ari panapa. Vanhu vari kutambudzika ndo vatinenge tichiparidzira shoko. Saka chiripo ndechekuti tiri kuda kuti munhu asazvitarise iye, but titarise vanhu vese vari muno, titarise munhu kubva pamunhu wekutanga kusvika pamunhu wekupedzisira. You mentioned the issue of divisions in the church and also in Zimbabwe, like your particular church. Have you tried to maybe engage other church, other ecumenical fraternity like the ZCC, to bring them together, all of us, what you are trying to launch, we say like churches should dialogue among themselves? Have you reached out to them? Ndo zvatiri kutanga kutoita, tipinde, it's a work in progress. Asi mune vamwewo like vamwe takatosvika, but it's a work in progress. And by the way, do you actually see that there is a chance like this dialogue is going to be facilitated? Do you actually need maybe someone who facilitates it? Because we actually had that, like all dialogues need maybe an external convener or something. Do you think Mega, but as the churches, there is that force who bring everybody to the table? Sevanhu vari kuita izvezvi, munhu wokutanga anoita kuti tibatane ndiMwari. Saka zvichireva kuti zvese zvatinoita tichitarisira kuti zviri kuitwa muna Mwari zvinofanirwa kuti tizvikwanise. Pane nyaya yematamba kutaura zviprofita zvinopiwa vanhu mumakereke akasiyana-siyana. Tingati chiprofita ichocho chirikupiwa kune vamwe vanhu chiri kukanganisa sei vatendi mukunamata kwavo? Chiprofita ichi zvatinoita kana tichitarisa pakunamata, tinoti profesi inofanirwa kutaurwa kune munhu muridzi wayo. Saka zviri kuitika ndezvekuti profesi inozotaurwa panenge pasina muridzi wacho. Saka vanhu vaya vanenge vanzwa, chazvinoitika ndezvekuti vanzwa vaya vane zimwe, vamwe vanotaura nepasipo, but kana profesi yacho ikazonosvika kune munhu wacho kuti achiigashira, haachaigashira nekuti yaudzwa munhu wese. Ende profesi iripo pakuti it's either inenge ichigona kuti iti munhu ichigadzirisa munhu, kana kungava kufamba kwake, kana kuti ingava chii chaanofanirwa kuita kuti agadzirise upenyu hwake, haazokwanisa kuzvigashira. Saka anongoti zviri kubva nemuvanhu, but chinhu chikava direct kwaari, zvine zvaakureva kuti anokwanisa kuchigashira ende anokwanisa kubvunza achinzwisisa. Vane vaakutaura iyo yatinoti one on one mazuva ano, kuti anenge achiuya, anenge kana ane mubvunzo anenge achibvunza achinzwa. Pane nyaya yamataura nyaya yekusawirirana nekuratidzira kana ndakubata zvakanaka. Tikatarisa zvakare bumbiro remutemo wenyika itsva rinobvumidza munhu wese kuratidzira murunyararo. Imi munotambira sei zvekuita
kutaurwa nebudo remutemo wenyika takatarisa zvikuru kutaura sevepa chechi. Ya, kurakidzira tinokugamuchira kana kuri peaceful. Chetisingaгаmuchire ima-violent demonstrations kuti inozopedzisira zva-violent because isusu chinhu chatinokoshesa upenyu hwomunhu kana kuti zvinhu zvinenge zvine munhu like tikatarisa mademonstrations anoitika panokuvara vanhu panofa vanhu and then vamwe vanonoza property. Saka zvinhu izvozvo zvatinenge tisingatarisire isusu sema-repressions kuti zvive zvinoitika. Ndosaka tichiti mademonstrations anenge ari violent hatite sei hataagashire. Saka ipapa tichidzidzisa vanhu kuti ngativei tiri tese ngatiite zvinhu tine rudo, ngatiite zvinhu zvedu tine peace kuitira kuti tikoshese tikoshese munhu wese, tikoshese upenyu hwevanhu. You have mentioned about the issue of sanctions. What role is going to be played by your organization in making sure that the sanctions which are imposed on Zimbabwe are going to be removed? Say organization, tichange tichikumbira zvikuru nevari kunze nemachurches mamwe ari kunze, tichakumbirawo mamwe machurches kuti agone kuti ataure chimiro chedu chatinacho chekuti vanhu vari kuafektwa zvakaita sei zvakanyanya, kuti kana machurches akamira nesuwo dzimwe nguva vaiva masanctions anogona kutogona kubvisirwa masanctions. Saka inyaya yekuti tichataurirana munomu, tikataurirana munomu tikatanga kuzvinzwisisa tese, then tozotaurawo nemachurches ari kunze atinofungidzira kuti anokwanisa kuti atibatsire panyaya iyoyo. Wesisu zvatinotarisira ndechekuti isusu tinofanirwa kuve tichitaura nenzira dzakanaka dzisina kurwisana mukati. Since you've mentioned about the issue that churches are not united, so is this going to be a reality or is it just talking? It's going to be a reality because ndo zvatakutanga kuita, we are advocating for that. Ndo zvatakutanga kuita, it's a work in progress now. Have you put measures in place so far so that this can be a reality? Or else, Yes. there are measures in the future Yeah. that will be you must mention what measures have you put in place to make sure that these church organizations or churches can together. Tine Zimbabwe Unity Sanctions Relief yakalaunchwa navautaonashi. Saka ine measures aripo. Saka ndo yatichati kana tagara pasi tatotaurirana nevatungamiri nemachurches toona kuti zviripo nemameasures aripo tozvifambisa sei. Saka already tinotove neiyoyo Zimbabwe Unity Sanctions Relief Program. Maybe Doga Vanessa Tower. Imini sekutotaka zvimiri Zimbabwe chichirenye mune vamwe mabhodhis here machurches amuri kufambidzana nawo izvi president. Ya, tine mamwe mabhodhis atinawo atiri kufambidzana nawo. Tine iyoyo yandanditaura Faith for the Nation. Tine Zimbabwe Ministers, ZMC, Zimbabwe Ministers, Zimbabwe Pastors Ministers Association. Tine FICZ, Federation of Indigenous Churches. Tine ACCZ Original 2009. Tine akatowanda. But Panama mentioned so far, they are smaller bodies in terms of membership. Do you think, given that they have a smaller membership, so what's up to achieve the goal of uniting all the churches? Tinokwanisa because chiri kuitika ndechekuti
inyaya iri kutotanga ichienda, but apa ndiri kutaura vatabata sofa. Ende tikada kutarisa kukura kwacho zvakafanira kuti tine organization ACCZ ndo yanga yakabata maapostolic sects ese, handiti mazvona. Saka tikada kutaura nyaya yemaapostolic sects ese, it means takatokavha area iyoyo. Saka area yatiri kupinda yezvinezvi nyaya yeside rePentecostals and mainline. Saka sebasa riri kufamba hazviitike within a day. And maybe the time frame of which you have targeted to achieve this? Time frame yatinayo tirifungidzira kuti isusu by December tinenge taachieve a milestone panhau yedu. Right. If I'm asking you again, Zimbabwe has been big default sanctions. It's almost 3 decades, if I may say it that way. So do you think that enough is not being done concerning the issue of the removal of sanctions by church bodies before? Ya, ndichitarisa sekuona kwedu tinoona sekuti machurch bodies haana kunge akanyanyopinda munyaya yacho zvakanyanya. Saka inyaya yatiri kuda kuti isimudzirwe zvakanyanyisa kubva kumasaidi remachurches, wezi kubva kumashure kutatanganyarara nenyaya yacho tatisina kungapinde zvakanyanya nayo. On that issue, okay? Another church board, I wrote about it, another church board which engaged the British members on the issue of sanctions. And have you got any embassies or Western countries, something that they are planning to engage towards the removal of sanctions? Whereas I understand that some participated towards the removal of sanctions. So are you going to engage any or what measures have you put in place in order for this to be a reality? Right. Pari ipapo sekutaura kwandamboita isusu ndezvekuti tiri kupinda through machurches, then kana zvazoningirikuonekwa kunzi tofanirwa kuzotaura nemaembassies tinozopindira, but first protocol yedu toda kutaura nemachurches anova ari very close kwatiri, anokurumidza kutinzwisisa zvatinenge tichitaura, then from there tichisimuka tichiona kuti mamwe maareas atinokwanisa kuti tipinde ndeapi. Vacho vakatemera Zimbabwe zviramo vari kuramba vachitiwo hamusi kuita zvinhu zvinoratidza kuti muri kuremekedza kodzero dzevanhu. Takatarisa iko zvimwe zvitungoramba vari kuramba vachisungwa kutaura kwatiri kuita izvozviso vanorwira kodzero dzevanhu vari kupinda mumatare kuseni kuno. Saka imi chamuchienda makabata muchiti taita chakati kuti mava zvirango izvozvo zvipeswe nezvizvi. Right, isusu mainly our pressure yanhasi yatinayo ndeyekuti tikwanise kuti isusu tapresenta nyaya yenational prayer services, then neyekuti tikwanise kuzoti titaure nemamwe maorganizations nemachurches in terms yekuti nyaya yemasanctions nezvechi iyo inyaya ichazobva handitika after taita adialogue tasita nemachurches, wezi ndoona kupresenta my own view, but iye zvinezvi ndikada kuti nditaure zvandiri kuningira, but kuchaizoita imwe input inogona kubva kune imwe organization, imwe input ichabva kune imwe organization. Saka kana takuzonatsopindura zvemasanction ichange collective view yevanhu vese, but iye zvinezvizvi ndo zvatiri kuda kuti tive nesei, kuti tive tinotaura tese ne-one voice, kuti kana takutaura nezvemasanctions tine kuona kumwe chete tiine one voice nemachurches ese. So you agree with me that your position is preconceived because you have not consulted widely?
zvazvinoita ndezvekuti organization kana sezvatakaita izvi handiti tiri kufamba handiti kana saka mukufamba kwatiri kuita ndokwatiri kuda kuti vanhu vazive kuti tiri kufamba sei handiti kwazvo saka pakuti tiri kufamba sei ndokuchabva kuti tikwanise kutaura nevanhu vakaita sei vakawanda saka chazvinoita manje ndezvekuti kana vanhu vasina kuziva kuti chii chinonzi national prayer service kana kuti zvatinoda kugarira pasi toda kugarira pasi kuti titechi what the agenda ichaita kuti machurches agare pasi hatimbokwanisa kuti tigare pasi saka zvakafanira ndigona kuti reach out kune mamwe mabishop handiti ndigona kuti reach out kune mamwe maorganization but still toda kuti information isvike nyange kune ma-Christians ese saka ndo chinhu chatiri kuningira kuti information ifambe. Mabvunza nyaya yekodzero dzevanhu kusungwa kuri kuitwa vanhu vari kusungwa mushure mekunge vakanganisa murau. Yes, ma-demonstrations haasi kurambidzwa ba, it's a constitutional right yekuti udemonstrate, asi kana wakuzofamba uchipwanya zvinhu zvevanhu uchiondonga zvinhu kana uchiita kuti vamwe vanhu uchikanganisa kodzero dzevamwe vanhu ndo zviri kuita kuti vanhu vazopinda mumataredzi mosva. Uyezve nhau yemasanctions yatiri kutaura, it's also sinful and undemocratic to give sanctions to human beings because democracy yakatanga naJehovha, haisi yevanhu ba. Vanhu havagone kuti vari kupa vanhu masanctions vasiri kukanganiswa nawo, because kana ari ma-targeted sanctions vanofanirwa kutargeta individuals, yet these sanctions ari kutoundonga the populace iri mustreet, vanhu vasingamboziva kana kuti chii chiri kuitika ndo vari kunyanya kusafa nenyaya yemasanctions.